kutokeza iwana manduwe kunadzo manhoko zozuwa rogumi nombiri mwedzi uno wachiwabvu. Nyasi pasi rese izuwa rokupemberewa kukosha kwana mukoti pasi rese. Toramba tichindoti paberino anotirapa munaudza nyasi. Mutongi mukuru Maraba aingidziwa kugara muofisi kwemamwe makore 5 naMunangagwa. Watiwo agare muofisi machemo kusvikira ane makore 45. Izvi zviri kwaba pamutemo nokuti bumbiro romutemo raiti kunyange wakachinja bumbiro romutemo iye ndiye aifanira kutanda kuita zvokuitiwa izvozvo, asi kwaifana kuti kuendesewe kuti kubvunziwe vanhu vese munyika kuti vanoda chere kuti zviitike izvi, asi zviribe kuitika. Tindori panyaya yebodziyo Judicial Service Commission yazviisa pakanyangaritsa nokuti kureketa kuno irikuda kuti inge iri ndiyo iri kumirira wana mutongi wari kuisiwa kudare rodzimhosva 16, asi wari pakudaro wari kudaba kuti wange wariwo pokare wari kutonga nokumirira wana mutongi wari kutonga nyaya iyi. Idi pakanyangaritsa zvokutoti ipapa kukubana konzere kwega kwega kuna ana Magweta nayo wana mutongi ticharinga kunowira Chimbonodohwe. Wamunangagwa kwaye wanzi wari kuda mapfupa waMugabe kuti waite zvonhu zvokusikinya tukono zvinotorwadza kumugwa izvi nokutoti mai Mugabe wakaendesiwa kuna mambo Zvimba wakanzi kwai wakaita zvisingaitiwe zvokuika Mugabe paumba papodzipo nokurega agogowa mbasha dzache. Apa wari kunzi kwai wakagoika Mugabe notsvimbodzo nyika. Hino kuti tsvimbodzo ndo dziri kuita kuti zvinhu zvidai chere kana kuti kutadzawo kuronga kune kuchitawo kuruwa. Idi tinoimba kuti wachareka kugoita zvakadari. Kwai kuno mumwe munhu novamwe woku MDCT wari kuAmerica wagotiwo wada kuenda kudare rodzimhosva kuti wamonzora wabisiwe pachigaro chokuita mutungamiri weMDCT. Izvi tinoona kuri kupedzawo misewe kumakunguwo idzo hanga dzichauya pamberi pa kumaTobo Hills. Kwai hurumende yagoita kutumira masoja novamwe vanoita kunge masoja asi wasiri kuti vaende komirira wanhu wavo wari kuita zvokuchera goridhe ikweyo. Ipapa zviri kutorwadza nokuti nzvimbo dzese dzakachengetedziwa uye dzanga dziri kuchengeta mhuka nokuuya koshanyirwa novashanyi kubva kunze kwenyika dzaakuita zvokucheriwa zviri kubva kuhofisi yomutungamiri wenyika. Tinoimba kuti wachachinja mishoko yavo maitiro aya masvinuba. Mapurisa agofara kuti akabata mumwe munhu anobva kunze kwenyika aino zvinodhaka zvokokeni zvinoita mamiliyoni 9 munyika. Toramba tichitenda vanoita izvi, toshaya kuti kohoko wakatadza kubata munhu agobuda nogoridhe kubva munyika medu muno. Johanna Mamombe naCecilia Chimbiri waenda wakahwina kudare rodzimhosva kuti zvoni wambomisiwe dare kutongiwa munyaya yacho. Wabiti ndiwo wanga wari gweta rawo, tikafara kuti wakakwanisa kumirira wanawa kuti zvimbomira zvokuramba vachindoendesiwa kudare rodzimhosva ropasi muHarare. Tinoimba kuti zvichachinja wari kutongawo pakutekera kwenguva. Wamakandiwa kwaye wagobirwa pawanga wakachengetera zvinhu zvawanga wakaprofita. Kwai zvizhinji zvawanga wakaprofita nozvawanga wakadzidzisa zvakabiwa makuno yano novanoita zvokuba. Tosaya kuti kohoko naye waribe kuzviona kuti pane wada kuenda kowabira kana kuti wagowareketa kuti mbanani wakawabirawo. Hurumende yatangisa svondo rino kuti igoburitse zvidzidzo zvowapwereyo kuchikoro zvichibuditsiwa panhepfenyuro yoredhiyo. Kwai ipapa paredhiyo wachazoisa pokare nopachivhitivhiti kuti zviite zvisvino. Toramba tichitenda woUNICEF wari kuidza mari kuti izvi zvigone kuitika. KuRainbow Towers kwai kwaboeka murume yanga akapfa ari mune chimwe chimanera chomagetsi ikweyo. Idi zvinotorwadza tosaya kuti zvakambotekaira sei nokuti murume uyu kwai ainzi ainge asiri kuoneka paari. Wana murairidzi wakaenda komaka bvunzo dzakanyorwa dzezvimuseki kwai wakurwadziwa kureketa kuno nokuti mari dzawo dziri kupinda. Ipapa hurumende yakanyarara hayo kuti kwadi apa vanhu vari kuringira mari kuti dzipinde
dai wakagowa pamari dzawo nokuchimbidza. Sondo lino kwakatengiwa mari yokuAmerica kana mari yomunyika yasvika madhora 80 anomasendi 60 noribodzi. Kwakapuwa mari inoita mamiliyoni 42 kumakambani kuti aite zvokutenga zvavanoda kunze kwenyika. Iyi ndiyo mari yakawanditsa kubvira pawatandisa zvokupa vanhu mari izvi. Titatamuke kuenda pasi rese. South Africa yagotiyo yanhadzirira manje kuti ichitande kupa vanhu kamushonga akodziwa mupengo pachikamu chechipiri. Ipapa wakaringira kugopa hwarawa kuti dzinge dzakadzivirirwa kutanda. Ku-DRC kwai vanhu vari kuita basa rokubatsira vanhu kwai vari kuita zvokubhinya pokare. United Nations yatoti iri kuita zvokuferefeta kuti zvizvi zviri kunyatsotora nzvimbo ikweyo. Tinemba kuti vachavabata vagovabisa nokuvatongawo mhosva dzacho. Idris Elba kwai agoti ndiye achange aripo pachaitiwa Africa Day concert yochipiri mugore rino musi wa25 mwedzi uno. Toramba tichitenda kuita kumu. Sangano rinoringana zvokugadzikana pasi rese reUnited Nations Security Council kwairaita musangano nokuda kwezviri kuitika kuIsraeri, asi waribe kuita chinhu nokuti America yaramba ichindoti iri kutsigirana noIsraeri. Zvinotorwadza. KuNew Zealand kwaita nyaya yosarura ganda wachiita kuketa-keta vanhu vochimaori wari ndiwo waridziwo nyikayo. Idi zvinorwadza kuti ndiye muridzi asi ari kuramba achindoonesiwa chitsvuku. Ukuwo kungirande Man City yakahwina mukombe wozvikwata zvawaitamba nazvo. Toramba tichivati makorokoto. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhawu.